upenyu wako. Haleluya. Sisi makadi nzwenyu. Tulipa makadi yu. Chiko dambuziko rakunza ipano pa City Life Ministries. Na uyo ndine dambuziko remarriage. Remarriage. Chicha kaitika marriage. Reduce the volume. Yeah, chicha kaitika marriage. Ndandine numbie mwana wangu. Ndofunga yuko shunani 4 years. 4 years ago. Ehe. Iye aitoone 4 months. Ndini arimdumbu nsanda msunungu. Ehe. Saka muruma akangotanga ngoti chinjira zvinzve zvaive right back but kuvoi papo zvinzve zvakabva zvangochinja kubasa kwake mari dzachina dzasisa famba handizoti ma movements akanga kumira sei saka achibva nditi chienda kumba kuna mai vako ndimboenda South Africa ndimbonoshanda mari yerenda handichaikwanisa kuti ndigare newe achibva ndaenda kwa mai vangu achibva anosanangura izvozvo. Sakubvira ipapo takabva ini takabva nangogara mumba kwedu iye achibva tangogara nemwe mukadzi kwaika. Sakubvira ipapo nanhasi tinogona kugona ngonetsana kutukana ari kwaari ikoko. Kana mukadzi wachona chiya anogona kundifonera achindituka achindinyomba pafoni. Ehe. Saka ndomboyanzonzwisa kuti chii chinoitika mukati melife. Prophet, ndauya kudeliverance center. Marriage yangu iri kunetsa. Hei, zvakazodai, zvakazodai. Ndiko matambudziko atinosangana nawo pano pa deliverance center. Hallelujah. Amen. Ari kuti prophet, ndiroda kupinda muChristmas. Ndisina dambudziko nemurume. Hallelujah. Murume uchiri kumuda here zvauri kunyatsoziva kuti ane mumwe mukadzi. Ah, murume wangu ndinomuda because ndotone vana 2 naye. Handiri kuzvinzwa. Saka 4 years ago wakaita mwana wokutanga. Eh, ndakaita mwana wekutanga wawe murume ane mumwe mukadzi. Ngasina. Ini ndini mukadzi wake wokutanga. Saka mukadzi wechipiri akauya iwo. Ndatosiyana nemurume takutonetsana angatova nemumwe. Angatova nemumwe. Saka ndakazozvizvisa. Dambudziko iri rakunetsa sei iri dambudziko rokuti murume ane akwikuisa pachipare. Rinotondirwadza and because kuvhoi papo kana sendi kana chicha ke iri ndinokochengeta mai nini ndivo ari kubata mari ndiye anoenda kubasa murume wangu achashanda saka mai nini ari kuchengeta murume murume ochitora mari ya mai nini ochengeta iwe ini nato ndichengete because totongoti ndiyo zvari kutoita izvozvo anzi chiko chinokonzera matambudziko akadai muupenyu. Haleluya. Isi tinongoziva kuti idemoni. Ukaona usade murume wako idemo. Ukaona murume wako wakutsvaka ma girlfriends idimo. Ukaona wakureceive mafoni pakati peusiku idimo. Demoni is behind the affliction. Hallelujah. Mukadzi akanaka so vana 2 asi murume ma girlfriends come out. Oh iri demoni racho. Oh iro ratosvika kungo guma so. Some saka chipambi idemoni murume wako kupinda idemoni ndati idemoni saka waona dambudziko rakaburitsa murume mumba the spirit mwanangu the spirit yacho come out in the name of Jesus come out of it come out in the name of Jesus ndino dambudziko racho murume wangu ane girlfriend chakatsvagira murume girlfriend idemoni. Uri kuzvibata chiri kutsvagira murume girlfriend come on by the name of Jesus go right now out of it. Apa ziva sei pano buda mari that buda mdumbu iwe by the name of Jesus Christ be delivered from demons in Jesus mighty name we pray. Hallelujah. Vachamubetsera zvake vachizomunamatira. May God be glorified.